vana chikwambo ichi chapedza vana chikwambo ichi chapedza dzidza chikwambo ichi chapedza vana chikwambo ichi sekuru tashu makama Motam garage ita jimu. Motam garage jimu. Motam garage jimu. Motam garage jimu. Ndazocha kuudza gogo kuti motam garage. Right, motam garage jimu. Very good. Mota dzapinda mugaraji zvechokwadi. Pamusoro yevazukuru, nhau iripo ndeyekuti nhasika ibirthday rasekuru. Muri unemuridzo? Mota mugaraji nekudaro we were supposed kuti sekuru nhasi vasashandi, and sekuru havasi kutoshanda nhasi. Nekuti birthday ravo vari kupemberera zuva ravo ravakaberekwa, naika? Ndizvozvo. Asi nekuda kwekuti ndaona imi muri kuungudza mune nhamo nematambudziko muda kubatsirwa, ndapfugama kuna sekuru ndikaombera ndikakumbira kuti sekuru regai tingofara nemi nguva diki tongokuimbirawo nziyo 2-3 topembera nemi tichipemberera birthday renyu, kana tapedza muenderera mberi nekushandira vanhu sasekuru vabvuma. Motam garage. Kubva nhasi hatisina zimuro yekwana motam garage ati. Motam garage. Pamusoro. Ai nini security yasekuru ndiri kuzviramba ini. Kuti sekuru nhasi vasenze. Izuva rebirthday yavo.
kutombotanga ne40 ari kuda kutsekura senze nasa Panado bejero sekura senze. Panado bejero sekura senze nasa. ai ndikuziramba nasi Right Rasukuru, hapo kapo. Pane jinda la security rati kwete nhasi toda kuzorora hanzi sekuru asashanda muri kuti kudini nazvo kana pane anoti no ngauya chingoti kusazvimwe chete ngadaika siro yaanga ini apo zini ndakamikaona Ai ndikutsigira usiku nazanga shanje. Naswangu zurula. zvishiwa nenda zvona ngoma isatoa mwechete ndikuzvona mbobvanora muchini Mkono uyu. atoedzere imwe yafi motor garage shuwa here kuti sekuru varege kushanda sekuru varege kushanda era sekuru varege kushanda era sekuru varege kushanda era uyai mutaure uyai mutaure uyai mutaure sekuru ngavashande uya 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 uku uya nayo uku uya nayo uku uya nayo uku motor garage motor garage iwe uyapotitaura usangogadzika mari yako usingataure Sekura apinde nasi. motor garage 160 sekura vashande awese mari munye 160 ndakuda zvibasa sekungavashanda Right? Motor garage yuko mati sekuru waita sei chipo cha 200 hanzi sekuru washande mumwe ndeuno chipo cha $100 haiverengwe haina speech $100 haina speech haina speech $100 uko motor garage icho chibaba icho ini ndakamiririra varwere ava mavana mari ndatine $20 sekunavashandi security tiri kuzviramba sekuru ndaisa nemavhiri 4 ndapera usimba ava nemavhiri 4 muri kuti kudiya sekuru mavazorori hanzi sekuru wazorora benzi benzi
Hapa mali Ngaitengesi awise mari. Ngaitengesi awise mari. Aiwa simurai. Tasu. Tasu. Mani. Tasu. Ini sekuzela chimondi verekere ndati sekuru na sawa shande. Wemkane maraba. Haya makia wangu. 1, 2, 3, 4, 5. 100 again. Kete. 1, 2, 3, 4, 5. 200 again. Kete. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4. 1, 2, 3, 4, 5. In 500. Bottom garage go. Go. Matise. Say the noise now, man. Go muri kuti kudipa 500. Ai ini ndikuti sekuru na sawa vakazorora. Mino kana wazukuru ari kuti zvawai ndati sekuru ngavazorora. Right, ini ndakusinira pana gogo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 200 left. Kete, ndikuzoka hapo. Buru, 400. Kete, sekuru washanje. What garage? Ini ndafunga. Ndati, ini ndati 400 yangu sekuru ngawashanda nilia. Sekuru chimeni watu sekuru ngawashanda satada kuwezera gogo matakunokai 500. Mirai, go somebody araba neti. Ega. Sekuru ngawashanda. Iradi Hayo plazi usatwa isa futhi. Plazi yapa tibatsirewa. Yapa 900 amiro kumberi kwa chikoko. Sekuru ngawashanda. Vazukuru vane vati ebete muna sekuru atina mari patine madola. Tikumada madola. Eukandira sekuru asiyeku. Sekuru asashande kana sekuru ashande. Moto garage. Vazukuru ka ndimi muri kuda kubatsirwa nditi. Tiri kuvavanidza kumira nemi nhasi ibhedhe yasekuru hakushandwe. Asi tiri kukumbira kuna sekuru vakushandirei. Takuda maoko enyu nezvipo zvenyu zvekupa kuna sekuru. Zurureni kana. Zurureni baba. Zurureni baba. Vazukuru venyu zvipo zvenyu kuna sekuru. Tapleja kuti sekuru ashande. Veone zvipo zvenyu kuna sekuru. Chini zvenyu. Rombe mbira.
Zamirira kushandirwa asungura homwe kuna Okomorerwa mukuru. Wazukuru nyararai. Ndanga nganotora zvinhu zvasekuru kutotanga kutorovera dare ipapa. Saka bichana. Bichana. Shomanana bichana. Chete ndobva ndatopfekedza. Musawanze iyi. atopa nemoyo wake exactly amira utotari kanipe aisa nemoyo wese
Torese, moisa mupili. Zotarisa weza kusenti
wangu mwana wani. Sawa mtuje. Sana tivaru. Sana tivo. Sana tivo ngaro. Ndanda dande makore kore. Ndanda dande makore kore. Ndanda dande makore kore. Ya, jinda kuchu ya jauh
handiti zinyizi handipana kugaraji zii pana kugaraji zii ndangotana nemishoma vataita basa anditi anizvo unowana zvinoenda vazukuru munhu unongofara ungofara ungotinda mwari nevanzimu namai nababa vakati mubereko ndizvonai sapangani asati tinamate tanoti mumwe nemumwe apata musoso wake abati pachesti pake andika wangofunga ngoti mubereko wakandibereka wakaita rako ndirarame ndizvonai samuni mwana akabata pachesti ndozokuziva zvokuita makota musoso wenyu makabvisa heti naika ndinobviso yangu zuva ranhasi ndikona kurika mekezi katasepasusuzvo maitenyu mwari andizoi kuti dai pasina amai nababa dai zuva ranhasi singarikoshesi ndizvonai dai singaresei singarikoshesi ndakapinda ndakwanisa kutena makore akawanda kutena makore akawanda kwazo showa zikuru ndatena makore akawanda ndatena makore akawanda ekurarama ndizvonai ndasunungurwa kudai kududza kuti ndikufara sekuru ariko kusaipa zvakubatsirai asi nini omwene ndikufara handinondi kufara murume ndichinaye ndikufara homwe yasekuru ichiripo saka chirimo kana homwe yachiripo tichirimo saka nhasi tichabatsirana hati nevashoma ndikazviona mozasenda tiri vashoma mwana pamuri hapana vanhu vadarika madzidza 10 vaya 1 andizvo uri 4 5 6 7 3 2 andika vamwe 17 15 vamwe 18 andika vamwe vakatopedzera vari papa kuda